Good day, Zimbabwe, kusangana kwatinoita zvakare pana pachannel yenyu, pa Booster TV, panokuigirai ma latest update enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that patinoposta ma update enews, unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge tauya nawo. So today, tadzoka zvakare zuva ranhasi. Zimbabwe yanga ichipemberera birthday rayo yekuwana kuzvitonga kuzere 44 years uko independence yaitirwa Murambinda kuMurambinda Manicaland province uko pachikoro paitirwa musangano uyu paungana vatsigiri vebato reZANU-PF nemacitizen emunyika yeZimbabwe pamwe chete navamunangagwa pamwe nevanovatevedzera vanga vari uku. So panhau iyoyo toziva pane kwamotenderera maaudio akasiyana-siyana apowo vanhu veZANU-PF vachitaura kuti vanhu huyai panzvimbo patinosangana tikwire mabhazi tiende kumusangano uku tiende nemusangano tichimirira nzvimbo yatinogara. So pazotendera zvakare mafoto abuda nekumasvingo apa vachinzi vanhu vekumasvingo vadhisaida kuti ivo havasi kukwira mabhazi ayo vachienda kumusangano uku vatoti zviri nani tiswere tichitsvaga mvura munzvimbo dzatinogara pane kuenda kumusangano uku. Ndiyo emamwe mafoto amuri kuona aripo pascreen ayo anzi Happy Independence Day residents in Masvingo queuing to get water at a bore in ward 3 muZimbabwe. So abo vari kunzi maresident emumasvingo ayo atomukira mangwanani nyangwe yanga iri holiday zvayo yanga ichizoendwa kunocelebratewa yanga ichizonocelebratewa in Murambinda muZimbabwe asi vekumasvingo vati ivo havakwire mabhazi vachienda uku vasingatsvage mvura munzvimbo yavanogara sezvo vari kuti munzvimbo yavanogara inzvimbo inonetsa mvura. So macomment section anga kutaura kuti tocelebrata here 44 years nyika vanhu vachiri kungounganira mvura munzvimbo dzavanogara. So ndedze dzimwe news dzatakuigirai vadiwa tarenchita mene munozviona se komende comment section muchitauro mafungiro enyu maonero enyu matongero enyu muZimbabwe. Toziva pane maaudio amutenderera ayo anga achitaura vanhu achiti mubhazi mungori nevanhu 2 chete weZANU-PF vakwira bhazi ameno inzvimbo ipi yanga ichitendera maaudio iyi vanhu vachikurudzirana kuti yai tizadze bhazi tiende nomirira nzvimbo yedu asi vatsigiri vakawanda weZANU-PF zuva ranhasi varamba kuenda zvichisanganisira nevamwe macitizen nemaresident ekumasvingo ayo aswera zvavo vachitotsvaga mvura sezvo nzvimbo yavo iri kunetsa mvura. Nchiti ndodze dzimwe news dzandakuigirai vadiwa tarirewo paBooster TV. Chiti kana ungasati wasubscriber, hit the subscribe and also turn the notification bell kuti usapfuurwe nemaupdate enews dzatinouya nadzo panapa paBooster TV. Kune vanotisapota rambai muchitisapota toramba tichikupai maupdate enews, like, share and also comment our channel. Adhi.